what's up? What's good, YouTube? It's your boy Press today. I'm your. Continue. Hey, what's up? So today I'm with a celeb. Yeah, man. Them come out of news, baba. Vamunyonga segura. Maita say baba madi. Bom dana mudaze. Ewa look baba asema mix. Mamix bo. Tati timbopfura nepanapa. Taona kuti pakunyanyonzwisa tsitsi. Ungaita 50 views 3 months. Ewa koma tambopfura nepanapa ambosapota maworks ewa saka ndasike wanzoti. Anonzi vamunyonga vachona ndiani. Saka ngoma zvombobvunze nazo. Mbotizo kuti anonzi Tanaka munyonga vachona ndiani. Tanaka munyonga mwana wa ndatopa imwe information isipo pa channel vedu. Tanaka munyonga mwana wa Margaret na Fidel mpana akakurira pa Glenview apa. So kana kuti pa Glenview 3 unofanira ngochindisiya ndiri homeboy wako. Za muri womuzara pa teachers muri pa teachers remda. Glenview 3 teachers taenda kuzi ndaimboita madire mafoni kasaka patichagarika ndaibatika munhu wese anobva kugilembera anokuudza kuti patichers panotwa nezve panotwa yese baba timu remafoni itori timevhara ndoibira vari pafoni ndavhara munhu wanjeri mazuva akaomana. So mudara chimbotiudze kuti childhood yenyu yakamira sei? How was your childhood? Chanzwi mamuri vanhu vaya vakadai here vane mari here financial stable maingotambawo matsiku sezvo wangu after wana video again ngomanya ku channel ka praise go uno subscribe uno like uno comment ka wangu uno search ka praise makara uno like ka uno comment uno share after watching this video. Oyo tuzeba mari papasina zvapo but ndine childhood yatati nemari nechildhood yanga yakaoma nechildhood yakazoomesesa. So tichikura taigara kubraeside ipapo mundaraunda ishanda basa riripo, mari yainyatsoneka kuti iripo zvokwanisa kuafodha kana musikana webasa handisi kusaiza but unongoziva kana munhu une musikana webasa mari tinenge turipo waiziva kuti munongozviitira zvinhu zvenyika. And then ndakatodzidzawo pachikoro parinani ndakaenda paEast Ridge Primary and then zvinhu zvazotanga kudhakwa pandaenda kuGlenview kunogara nana Muchemberi ndoko ndakazokurira ndadzidza paGlenview 7 Primary. Okay. Saka baba mutiudza kuti zvinhu pazvakatanga kudhakwa ndo pamazofunga kutiza Zimbabwe muchakuesa. Tell us about it. What made you came to SA? Chakaita muri South Africa. So sezvandataura zvinhu zvakambotanga zvakanaka kana zvazooma fatenda nogara naMuchemberi but tichigara naMuchemberi hatingati zvinhu zvakaoma zvinhu zvese zviripo kuzi Muchemberi vane vana vakura vamwe vacho vari kunze kwenyika so vane mari dzavo so vanenge vachitumira Muchemberi mari so ndopataingobenefit. And then vandapedza form 4 tatangogara pa10 papasina plan. And then sekuru vangu mudhara wangu vanga ine masunuka so vakabva vandidaidza ndiwe chiquarter force kunova iko kwandakazonyatsokurira chaiko kune vanhu vakawanda vanondiziva quarter force. Saka ndada kuswera pasunuka tichimaneja sunuka ndokwaibvawo mari dzangu dzekudya neimwe mari inenge yasara yaenda pa10 kana nchiti imwe mari inenge yasara yaenda pa10 ndotaura kuti so how much already you could make a day asukura papuwa ino papuwa geto isesa nouya vanhu vese vanobheka vakasesese aita mari rapli yangu here 100 yangu here kana kuti rapli altogether usana kubvisa kuti yaumukesha mari yangu yochosara paseri mari wabata mari rapli pasunuka zvaenderana zvine mazuva ndinoziva kuti pasunuka panonyanyoungana vanhu paweekend
Tenda nima $5, $10, $15. Dzimwe kwakanaka $20. But then inini chaito ndiende nemari yakawanda kudarika iyoyo. But yaisafanira kuzikanwa pa10 because coolers yangu munhu wechikuru. Saka tumari tutengoita isusu vaisati believe vaifunga kuti nguvabira. Saka indaigona kutenda uma ndine $50. Ndosvikonokesha $10 yesinuka weze. Dzimwe nguva ndaitwa wedze. Chaito ndiende ndine 50. It's because I was a gambler. Saka ndaitamba njuga big time baba. Ndaitamba makasi. Saka nobaya munhu bekunobaya. Aiwa maya. Handisi munhu. Ndara nini ndine discipline ndara. Ndikatoona kuti zvinhu zvadhakwa munhu akupopota ndaingodzosera munhu mari yake like tikabeja 55 pakaita noise ndongokupa 5 yako kozi makasa uende kana wakawina wakadya munhu akapowa start akamuka unodzoka aubvumidza kuenda aubvumidza kuenda. Alright, so mdara, what made you came to SA? Chakazono mwe ku SA chi chakazochiko kuti hayi ndakusiya zveZimbabwe. I think ndakumaswa zvangu South Africa. Chi chakaita kuti South Africa? I actually want to give props to my dad because mbona mdara wangu ndo akauya kunoko waiziya auya kunongo vaona kuti chika life kekunoka ningari nane than kekuzimu ende nemaendero anga akuita zvinhu ka dai ndakaramba ndiri kuzimu ndikunyembere pamwe dai nditoriwo one wevanhu vaya vanoswera pachikona vachirova madrugs because those are the type of people I used to hang around with, but I never succumbed to peer pressure yekurova madrugs and stuff. Say no to drugs. Mdara wangu vaona kuti kuno kunenge kuri nani abva wanditi Tanaka chi wadiwa uya kunoko kati mdara inanza ndaredi abva wambokula down ichi vachimboita vari kuita kunoko and then mari dzavo padzakabatana zvikanzai uya bva ndabhadharirwa bhazi bva ndatooneka muchembere nasekuru havana kufara nazvo havo kozi vanga vajaira kula down nemuzukuru wavo muzukuru akuenda ende yanga iri short notice aiziya papaini I think 1 week chete rekutonzi ndiuya vandagadzirira vandatouya kuSA ndokuya kwandakaita ikoko. I think that was ndakasumuka kuzimu 28 October ndikasvika kuno musi wa 1 November. So mdara muchisvika kuSA like how was it? Zvazvakatamba noge tiri kuZimbabwe tongoziva kuti kuenda kuSouth Africa unongosvika ndikuona basa. Saka how was it like mangosvika ndikunoshande ndangotenga mari makuyasesere maya I think ndakaita so zvakaitika ndezvoti handinoda kuyanika business rekumba kwedu panapa vaita nezvenda nyazotiudza. So ndara namhomes vangu vaigara mu1 room panguva yacho iyoyo aizi vaigara mu1 room saka ndakatokumbirirwa kumba kweshamwari ndokwandaitonorara ufuchi zvaindibhohwa kozi ndaida kugara nevabereki vangu aizi ndakumbirirwa kumba kweshamwari ndokwandaityora zvinhu zvakaoma pandazowana kabasa kakari kapart time waiziya kakasina mari yekuti ndokwanisa kumuvha out still saka ndaishanda but ndichiramba ndichigara pamba pavanhu vavo apa basa raipedzwa manheru kuma11 waisvika unokera vanhu vatozvirarira zvavo saka ndakaona ndakunetsa vanhu saka zvakaitika izvozvo for about 3 to 4 months saka simba saka life yange yakaoma ndara ndimbokunyebesa. So makangotanga mutori chef kanoti makatombopuro nekumigodhi sese kamakaya kunoka kuti basa ramakatongovanana nanhasi vamchina. First job rangu ndaitengesa ice. It was a 3-day job. I still remember this. I think this was 2018, early 2018. It was for a company known as Pure Ice. I'm going a festival. Papa in a festival to Green Point. Baida munhu anenge achingotambidza vanhu ice achinyora pasi kuti ndatengesa ice yakadai ndo ranga riri first job rangu. And then vandazoita rana kune imwe restaurant. And then vandazotanga izvozvizvi nanhasi ndichiri panapa. So mdara tisingadi kurevesa nyaya mdara takazoona pasocial media muripo nemusikana wenyu nefiance takati musikana asikunyasoita nyena nefiance yenyu. So how did you meet Kimberly? Makasangana kupi Kimberly? Makasangana sei? So around 2019 early 2019 Kimberly ndakambomuona. In fact ndaingomuona muroad kabebe kakanaka but ndaifunga kuti mwana mudiki stereki zvekutodaro waiziya panguva yacho iyoyo. By that time how old were you in Kimberly? 2019 I was 21. Kimberly anga ine 16. Yeah. But anga zasungisa
Kazi ndo makore acho anoenderana. So anga ine 16 turning 17. So ndaingomuona weziya mastreets anombogona ndataura naye. And then umwe musi tine mutual friend yedu anonzi Rose. So Rose anga akaposta mapicture angu naye akanditega. So Kimberly aida kufinura Rose. Vatanga ulike mapicture ake ese kuti aone zvima notification omo. So mamwe ma notification mapicture yatata andandakategwa akauya kwandiri ndikafunga kuti chibeba kundistalk ndakati ha maiwe chance given baba apa bude to like over pictures are Rose ndikastokwa ndikafunga kuti ndikustalk vanda manya ku inbox kwe baby vananoti hey blue tip vanapindura hi because you're Kimberly, right? Rose's friend, the beautiful one. I still remember her. This is word for word. Verbatim. This is what I said. I said, Mina. Look at hey, and the eye. Look at you're Kimberly, right? Rose's friend, the cute one. Yes, yeah, not the beautiful one, the cute one. She can see Rose's friend, yes. Cute one, not so sure. Azia ndo pakatangira conversation patatanga kutaura fanda anombokumbira namba takaramba chitaura ku Facebook ikoko vandaona ati munhu akunakirwa nemasazi pana ndozongorwa imwe vhoko yakasimba kainini ndaigona chirongo chikoro kavati zvakazopera baby vandaona unge akunakirwa ndauda kuti ndisvitse shoko shamwari ipapo ndandane namba dzake ndikuona aposta mufeso wake pastatus moyo wasiti mdara wazopinga ndikuona kujamba rakadzilongo lagova live mdara makafika sei mdara wakadzimbikana wasonotsva ndakawasendotsva andombomubvunza weziya vanangoti aiwa handisi kuzoitaura nyaya vataramba chiendera mberi waize tichitaura vandazosvitsa shoko munhu vaandiudza tane mufesi kati but ona inini chi kuda zvemashuwa kwete zvenyu zvekuchikoro zvamukuita zvekutambisirana nguva zvikanzi handine mufesi ndikati alright let's make a deal ndiite side nigga inini waiziya pakuti ndiite side nigga ka ndaida kuzama kuudza bebe kuti chii ukandibvuma inini ndokuratidza zvausingawani uko bhegi ranga riripo panguva yacho bebi vati chibo zvinoita mwari so Victor zvinoita mwari bebi abvuma kudaro chi vatatanga vakumhanya ndiside nigga vanamuendesa out vaona mire makabaya out kuri mudaro takaenda ku nochi Grand West I think so mabaisa mwana baba mabaira huko matabaya iyo takabaya tabaya and then bebe vaona kuti hazvishuwa chiri munhu akunakirwa but ndakazoona kuti ndikadaura mandiside ndikandindotsva fandaramba bebe ndikati anchada bebe vadhiniwa cause ndandamubhilivhisa tata kutonakidzana iye anga kunakirwa chine level iziya bebe vadhiniwa vatanga kusataura neni but inini manje vandazotanga kusuwa munhu ndikati rakaendidzokera hangu noita side saka vandati chi ngatisangane ichi kumba kweshamwari yangu Rose abva abvuma fatasangana ikoko ndo musi watakatanga kukisa ndo musi wandakabva ndaziva kuti chi asi kufara ndakaita ndara asi remember musi wanga akapfeka dress reblack dress ro ndairida dress ndairida iroro boys dress ro ndaiti ndikamuna akapfeka dress iroro ndangosekerera ndegoti damn ndinero wazidirero okay mdara so imi mdara chichakazoita kuti muite macontent creators what give you the guts zekuti ndashinde pakamera because kune mjone wabvunza is not on copyright unoisa munhu pafacebook wakona munhu apraise uzondesaka bai ndokurwa ni copyright okuti let me be honest panyaya yecontent zvakaitika zvega so ini ndaiposta bebe rangu pastatus because even throughout my other relationships andakamboita relationship tusina basa twandakaita ndiri munhu agara aida love ndaitoda zverudo chacha ndaizorasiswa but zverudo ndaitozvida so ndaiposta munhu wangu neconfidence dzekuti ndindega ende iye nedomuradzwa kuti ndiyega aiza
saka ndaiposta vanhu vatanga kunakirwa vachikomenta because yaiposta kuside kwake mafriends ake vatanga kuti you guys are cute, you should open an Instagram account. Kunoko ndichiudzwa nemafriends angu you guys are cute, you should open an Instagram account. Waziya taizvinzwira nungo, and then one of my friends avazoti it's fine, let me open it for you because vanhu vari kutoda zve-Instagram, and then vavhura account. So indaingomusendera mapicture kuwhatsapp iye achingoposta. I think pakaita about 3-4 months tisingatomboziva kuti chii chikuitika kuinstagram ikoko, zvichingofaya zvega. Patakazonotarisa insta iyoyo yange yatoo kuma 2000 followers. Yange yakura but apa yamanage umwe munhu akacheke apa kuna kabvutsu kabude. Okay. Vanhu vatanga kunakirwa ndokutongoitika zvakaita. Even YouTube vanhu ndo vakapusha vega zvese zvaingobva kuvanhu. So like how was it like for the first time muchitanga kumanage mapages enyu? Performance yange yakamira sei? Because we know kuti vamwe tatanga machannel mapages 5 years ago but chingori 2 likes 5 subscribers. How was it? We were not looking at it like that because we were not planning to be content creators or to be famous or to blow up. So zvandataura zvakaitika zvega. So taingoposta totoenda offline, and then vatakazotanga kunotisa growth I think some 6,000-7,000 ndokuti zvine potential kuti vanhu vavuzonzoti you guys could make money out of this. So taingoposta ungoti tikuposta nafuratira vechidiki kuti rudo rwechidiki yatulavivo mujioloka yeah. So izvo makura yeah. So izvo muri papi nemapages ene social media ene like muri papi, zviri papi, zviri kufaya here, zviri kufamba here, muri papi so far? Zviri kufaya zvakaita, zviri kubhadhara like starting this year 2024 ndokatakaona change from YouTube. My platform people see you through Instagram, then they want to advertise on YouTube, so they pay you by Okay. So where do you see yourself like in the next 5 years? Muzona maku. I will be big content creators. I feel like in the next 5 years, we end up Sashanda or the 9 to 5, data push content change and doing other things that benefit us and our viewers also. At longer tine zvinhu zvakawanda zvatoda kuronga kuzoita kana mari dzapo zvichabenefita vese anotifollowa izvozvi. Tine mazita takamira pasi vamwe vanhu vakatifollowa kubva kudhara, vamwe vacho ndoti maziva nemusoro kana majesti akamanda. There's a lot of people, they have to benefit from it. So vanhu vamwewo vanyowani patinenge takuita magiveaway. Saka shout out to them. So mudara mukatudze kuti machallenges amuri kufesa ndako mucontent creation like mukuita mugare create content because we know as content creators vadongwena kana toilet varikudza kamera, vadongwena kana kunodya varikudza kamera, vadongwena kana kushop kutengana madomasi. So how is it ndara machallenges amuri kufesa nawo ndi api sema content creators? Time should content and stage ya tawe aisiri stage yekuti tinokwanisa kungoratidza kuposta neni. That's it. Right. Because Not disappointed. Vakatomira mavideos you don't know what those videos do to them, like for them or to them. I don't know. No one on your inbox or my videos they make me happy. Children just said say one of my videos go far. So us not then posting ukanza zwaro munhu saka time yekushuta content mamani but we squeeze in to sound kuzibatani chatingade kuita go through like a whole week. It's not post. Make sure we post something every week. Saka imimi mune vanhu vanokumentor kana vanokumotivate kuti ani nangu praise anondimotivate kuti ndiite zveYouTube yangu. Mune vanhu vanokumotivate here kuita YouTube Vakawanda. Like if you just give me like 5 in Zimbabwe, those vanofunga kuti those people want to content yangu ify like. So me personally, I'm motivated by
anyone who puts in hard work, anonyatsoonekwa kuti ava nepassion muchinchi. I'll start off by the sleep pastor, Nigel anoda kuita content. Unotonyatsoona kuti munhu chipo anoda. Then kuna Kelvin Bioti, doing content creators, I'm not even gonna lie. Ryan and Anes will inspire us a lot. And recently, Tahiti was big on Facebook right now. Kumupeso actually grow. He's big on Facebook. And then what's she 5? What's that one more? 5. One more. But one more. You know number 6 pas 0 pas 0 pas 5 panonits. Yeah. But in Jammu Chagawane, don't come for me, guys. So, which 5? Zimbabwe. Katungoti pa 4 wachona sara wacha pa 5 wachabata nzavesi wasara wachina right. Kana pa 5 so mdara takuti ngitozosira mashure makazoziya sei kuti Kimberly is the one. How did you know kuti uzonekesa nyadze mjola uzonyazoti ndiye cheche ndiye murora makazonyaso ita social sei zvaita sei it's ndikamutaris ndikangomuona so ita magoosebumps unoti nyatso unoza kuti munhu unoda iwewe yazo munhu wangu but then that's not enough because apa patutara zvemafeelings it's in the way she speaks to me, the way she treats me, the way she respects me. You know, munhu anokuda ambofa sokuti hashazosvika kana pakutukira mai vako kana pakuudza imwe change kuti kana kushandisa the things you used to talk about. Let's say ndaikudza nyaya dziri sensitive then patangoshandisa zvinhu zvozotuka. So you see munhu ari kind kwauri love life tombode zverafu zvinoda kudzika haitombode zvese saka aiwa Kimberly from day one unoona. So I mean the advice amoda kupa like to those couples vari kudanana vada kuitawo semi kana vada create a content ndakumadwesa mukavape because izonetsa kanyezi ndapembodo create content nemunhu wangu but ndakazorealize no 2 days kuti salary for these things like ufuni midolo still want like ujolile you see so what advice yamoda kupa kana uchifira kuti usati wadi akona kuchamusira vanhu vaya because uchada nemunhu ari ready uchinyatsoziva kuti usati wadi inomoitisana and then you wakumuramba because wanga wagara uchiziva kurenza kuti usati wadi kana usati wadisiyana nazvo unochimusira nguva dzavo and advice yandokupa ndeyekuti danana nemunhu look for someone who's kind, someone not just to you. I always say this: tsvaga munhu ari kind, not just to you, but to the people around that person. Munhu matitira anoita vanhu anofanira kuva vakosha kwauri. Anofanira ari guru, but unoona vanhu vese ari threat to the environment. You want to be with someone who's kind, who's loving, who's respectful. This goes for both ways. Just be yeah. Cool. So yeah, guys. Unfortunately, my mic said that appear so yeah, abanana kuvuza. So what about vanotanga vachitaura like my videos avo my YouTubes avo vachitanga neshona then as time goes on vositanga kuzochinja like not audience yakugrow vositanga kuchinja vakuti let's turn it to English. So apa angachindibvunza kuti iwo taura mazita nachiti aiwa asingataura mazita because pari tight wise pari tight like ndongozama kutaura kuti tight like I'm a big fan of tight. So like previous video rake akachitaura nechirungu the whole video like English was not giving like this and that because of therefore problems yanga achitaura yachona the English was not giving like kana ngotanga neaudience yako shora neshona chingopedza kutaura neshona kana ngotanga neEnglish chingopedza kutaura neEnglish not kuchinja so rozvo angachitaura kana tanga kuti yeah we all are dating issues chichi so but you if you want to settle something down like if you want to settle with someone kafunga zvokuroora like kutora munhu wako just take man moyo wakanaka like just tese vazhinji vedu todana nemabishi but tori usinganyanye kuzikana like fenzawo munhu ari nani you know the things like
But yo, it was nice, guys, hosting a big celeb, like hosting Muno Adofarira, like a fan hosting a celeb. You know the things, man. You know the feeling. So yeah. So okay, guys. So thank you guys for watching. Hope you enjoyed the video. So like, comment, share the videos, and get these videos to 1K likes without any further ado. Thank you, guys. Damn, this girl's my type. Let me go. See? How's it? Let me go where? So how long do you think a man should stay in bed? How long do you think a man should? 2 hours. 2 hours. How long? 30 minutes. 30 minutes, 1 round. Yeah. 1 round, 30 minutes. So how many rounds do you think? I mean 30 minutes and how many rounds? 3. 3 rounds. So which means 1 hour, 30 minutes. Yeah, 1 hour. 30 minutes. Okay. So what's the body count? So does the size like really matter? Very much. It's important. It must be big and it must be wide. Like the size of a ruler or 14 inches. Yes, the size of a ruler. like 3 centimeters, like this. And you see that pole there? Yeah. That's how wide. Are you playing? The thickness of that pole. What type of plane is Okay, like this and the water. Like. Yes. The sport, yo. Yeah, The sport. which one? The sport, yo. This is playing. So like what things you want? Neck kisses. Kiss me in my neck. And I'm wet. I'm wet. And That's all.